rinoswinya, handirari, handidini. Zvinezvi rasvika pakuputika kusvika pekuti handina kana chochaziva kuti ndodiyo weukama wese wari kundirasa. Inini wacho handitorari, zvinotangira mumusoro, ndotanga kukwenya musoro, ndotanga kukwenya mwiri wese, kuzotobatwa nehope ndofungawo ndinozotongoitwa. Ndo handachauti chandatadza chacho chii sayadziri kutaurwawo newakwe. Pedza dzodzo dzacho wakutotanga kutonditsvinyira, wakutondishora pakazara wako. Kusangana zvekwatiri zuva ranhasi pano paUtindi TV. Zita rangu ndinoitwa Elder David Kanjanda. Nhasi tashanya kunzvimbo yeWatsomba kune chimwe chiitiko chinochemedza, chinosiririsa, chinorwadza chehama yedu ine bundu panapa ratingati growth, but kuitika kwacho kunorwadza pakuti chikatanga kumuswinya mwiri wese unopedzisira wakuswinya akuita kunge pamwe pacho akutorasa njere. Wedu we mamwe matambudziko atinawo panyika anorwadza, anosiririsa, unoita unga uchabuda misodzi. Handisuda kukupedzera inguva, toda kupinda muchirongwa muzvinzwire achizvitaurira ega. Akatombogara mustreet kuita street kid, arambwa futi nehama. Hey, zvinhu zvacho hazvina kumira zvakanaka. Tisatapinda muchirongwa senguva dzose, don't forget to subscribe to our channel Utindi TV, kuti Utindi ndo kuti thickness kana kuti ukobvu, zvichireva kuti kana washuwa nyaya dzakakora unongomhanya pano paUtindi TV. Ngatipindei muchirongwa chedu chezuva ranhasi. Ini ndinonzi Breton Madziwanzira. Ndine dambudziko rangu iri. Dambudziko rakatanga panguva yatirebei, zvikandishungurudza, zvikandiita sei. Asi nhasi uno randirwadza, rinoswinya, handirari, handidini. Zvinezvi rasvika pakuputika kusvika pekuti handina kana chochaziva kuti ndodiyo weukama wese wari kundirasa. Weukama wari kuita sei? Wari kundirasa. Dambudziko rakatanga sei? Dambudziko iri rakangotanga nekuzvimba, robva razvimba kudaro, pedzi mhese dzero chachironda. Saka chironda chacho hachisi kupora. Ndikaenda kuzvipatara, hapana kana chandiri kumbobatsirwa nacho. Dzamarawo kuonawo ndakudaisi. Parakatanga kuzvimba, ichitanga kuzvimba, rairwadza here kana kuti raiswinya here kana kuti kwakurungozvimba chete? Ipapapo raingozvimba chete. Kubva parakaputika zvese zvabva zvatotanga kutoita zvese zvi. Kuswinya kwacho kwabva kwatotanga kutoita. Ndo pese vatotanga kutotanga zvese zvi. Alright, ngatiuye pakuti makamboenda kuchipatara here neproblem yenyu? Kuchipatara ndakaenda. Hapana kana mushonga wandakapiwa. Zvakazi zvitengere mushonga wedu. Asi vakanga vachiti chini? Iwo kutaura kwavo wakati ikenza. Vakati ikenza? Ndo kutaura kwawakati. Alright. Ndo vandaenda bva wanditengesa mushonga umwe wakanditengesa. Ndauya nawo mushonga uyo. Hapana kana chinhuwani chandakabatsirwa kuti pamushonga wacho wandandatenga. Wandakatobatsirwa newanhu wakabvisa $40 yauyo wanga watobvisa. Wandisingatozivi wanhu iwo, wachiona ndichitorwadziwa. Ndo wandauya nemushonga iwo, handina kana chandakabatsirwa. Alright, ngatiuye pakuti isusu besides kuti kuswinya, mataura nyaya yekuti panoswinya. Panoswinya. Pakurara paya. Ndikatorara nesaidhi iroroga, ndinofuma iyi. Ndinozongozwa patone chinhu chakutoerera, ratoropa rakutobuda richitoerera richitodzika nemwiri. Okay. pane zvimwe here zvinokanganisa zvakafanana nekuti
pamwe kutemwa nemusoro kana kuti mwedzi muonyama zvamunozwa kuti chinhu chichiri kuafekta mwiri wangu. Chikatotanga kutoswinya ipapapo inini wacho handitorari. Zvinotangira mumusoro, ndotanga kukwenya musoro, ndotanga kukwenya mwiri wese. Kuzotobatwa nehope ndofungawo ndinozotongoitwawo zvokuti pazvinoti zvapora paya ndokurarawo kwangu. Saka muri kuti mimi chinhu ichi chinoita kuti mwiri wese uswinye? Wese unotoswinya, handina kana kutotangira kumusoro kana kubva ndatotanga kutotemwa nemusoro. Apa ndichiswinyiwa futi mumusoro, ndichikwenya mwiri wese, maoko ese ndichikwenya. Kuzotobatwawo nehope, ndinokuita zvokubatwawo nehope pano napo. Ndo handatoita unga ndakutohwara brain, ndakutoita unga zvimwe zvinhu zvekutoti ndokwanisa kungosimuka kutobuda mumba kwakutotanga kungofamba neho pasina kana chandiruziva. Okay. All right. All right. Munogara nani ko mukoma Brighton? Ndinogara ndingori one. Okay. Hamuna mudzimai? Handina. Hamuna vabereki? Mubereki wangu akatosheka muna 1993, mai wangu. Mai wangu nyakundibara. Vakabereka muna 1993. Saka kusvika kwenguva ino yese munongogara muri mega? Kubva pakashaika mbuya muna 2000. Mai vakashaika 1993? Mandasara nambuya. Vakasara nambuya? Pakangoshaika mbuya tichipedza kuiga mbuya. Mbuya akashaika muna 2000. Vakazodii kubva ipapo? Vakazi enda utsvake baba wako. Nani? Ndiwana sekuru handidzana mai. Apa maigara nana sekuru? Papari pamusha pambuya. Kupi? Padhisi. Padhisi apa? Yeah. All right. Saka mwazoenda utsvage baba wako makaita sei? Ndakangoti ina hangu hazvinetsi, bva ndangofamba hangu netsoka bva ndaenda kogara muswiti mamutare. Taurisa ichichi? Ndakabva ndangofamba netsoka bva ndaenda hangu kogara muswiti. Mustreet? Mamutare. Kutanga 2000? Kutanga 2000. Kusvika rini? Kusvika muna 2017. Maigara mustreet? Ndo pakazoyawa nasekuru wakati chiuya ugare hako pamusha. Ndakutorwara udaro watoona kuti ndakutorwara. Ndo pakwachizoya konditora kogara paumbeza. Okay. Wow. Kungai dambudziko rakakura kwazvo. Ndagara kudaro ipapo pacho handina kana kuti ndine kana kuti wandinoti ndipowo ndipowo chii. Basa racho kana kuenda kuti ndoshande kungodai tsoka kana ndikabata badza kuti ndapinda mumunda kungona ropa rakutotangotodzika pabadza remunhu. Munhu ototi uri kurwara, hapana mushandiro uno. Ndabva ndashayiwa kuti ndodii. Ndipo papo ndiri kutoshungurudzika ndikatosvika kana pane vamwe vanhu vanoti iwe hausi kuona kuti uri kutisemesa here. Ndikati ndiri kusemesa here, handisi munhu here. Zvikanzi wadiwa kuvhara chironda chako icho. Ndo handashayiwa, handisitorina kana zvisununguko rwati. Kutoenda kune vamwe ndakutoshayiwa kuti ndodii. Okay. Muri kuzvinzwira muri yeZimbabwe kuti kune vamwe vasingagoni kugamuchira dambudziko reumwe nokuda kwekusiyana kwatakaita. Vamwe vanotosemeswa, ototaurira kumunhu wacho uri kutisemesa. Can you imagine? Saka aiwa tinoda kutenda Mwari zvikuru mukoma Brighton nekuuya kwamaita nekusangana nesu kwataita panapa. So ndoda kuti vanhasi usanyanya kuzvidya mwoyo. Handitika Mwari anokuitirai zvakanaka. Mwari wasiyana nevanhu. Mwari wakasiyana nevanhu. Mwari wakasiyana nevanhu. Vanhu vanokutsvinyirai, vanhu vanobatsira,
asi unonditsvinyirawo, saka unoti kurwara kune munhu usingarwari here wobva wandidaro. Apa pamwe pacho utori hama yangu, apa uri kutonditsvinyira, apa ndiri kurwadziwa, apa kuti inini kuti ndirare mumba ndingori 1 nendiutorega ndimbopodze marwadzo ndichizwawo nyaya dziri kutaurwawo newakwe. Pedze dzose dzacho wakutotanga kutonditsvinyira, wakutondishora pakazara wako. kura kuti zvinotombotsvinyirwa nehama ndama wamazoitori hama kana kuenda mumarufu chaimo chaimo wotozwa nditoto ndiri kochema hama yafa ndakutotanga kutotsvinyirwa ipo. Ndo handachauti chandatadza chacho chii, saka kurwara chatoo chitema. Apa ndiri kuuyawo ndiri kochema hama, ndotanga kutotaurirwa mashoko ano ekutoti ndotobva ipapo ndakutoshungurudzika futi. Mumwe musi hani ndakadonha ndichibva ipapo ndataurirwa mashoko ya kwangofamba napo, kwangoti zvandatobatwa nedzungwe kwakutodonha ipapo. Saka vanokupfinyira vanenge vachinyanya kuti chii chaizvo chaizvo? Hamano ati zvaza vararondara kurutisemesa vana ndakakusemesa ndasemesa pakudii mwangata wakaroiwa ndikati ndiani wakandiroya chinditaurwa wakandiroya chinditaurwa wakandiroya wacho ndio ruziya muroya wakandiroya nauziva kuti pamwe pacho ka unokwanisa kana kuita ngozi ende muziwoka chinhu chandandabata ipapapo ka ndakanchida kutotema munhu turuma taurira uri kundichera kwani asi iye munhu wacho iye ka akatoremara dziso, but ini handimbotauri kuti wakaremara dziso kana kuti wakadii. Saka iwe une zikubundu riri kuora zvabva papi zvauri kutaura dai ndisina kubatwa nawanhu osa ndakagumbuka zvimwe zvekutika ndikati zvaone dziso rako rawakavhero ndakapotaura nezvazvo. Saka unoti kurwara kwangu kuda kwangu here kana kuti kuti aiwa mukoma Brighton musatya. Mubhaibheri soko raMwari makanyorwa kanopfuura ka365 kuti fear not. Gore rine mazuva anoenderana neiwayo akataurwa kunzi fear not, kureva kuti zuva rimwe narimwe Mwari ari kuti musatya. Handiti ka unoda kudzidza kugadzira here mafoni, maredhiyo nemimwe midziyo yemagetsi pamwe chete nekudzidzira kuti test meter ungaishandisa sei? The Electronic Repair Tips vari kuti huyai paYouTube channel yedu mobaya subscribe, mogara ipapo, pane zvidzidzo hobho nefararira. Izvi zvinokubatsirawo kuti kana uchinge wafirwa nemudziyo wako wemagetsi hauzorasirasi mari pese pese, nekuti zvimwe zvacho unogona kungozviita uri mumba mako imomo. Uyewo zvakakosha kuti ungagara uchiziva kuti unochengetedza sei mudziyo wako kuti usasvika pakufa. Kuchengetedza mudziyo wako wawakatenga nemari yako nokuti unokosha. Pamwe pacho tiri kuenda tondobvisa mari pazvinhu zvidiki diki zvatinogona kuita tiri tega mumba mwedu imomo.
Electronic Repair Tips kukubatsirai kuti muwane ruzivo mahara pachena. Ndiro basa redu. Ini ndava kutoenda ikoko. Mukoma Brighton vanasekuru vari kupi izvozvizvi? Vanasekuru wani uri Mamutare, umwe wacho Chituru uri kuHarare. Munombotaura navo? Tinotaura nawo, unotongowa anondinzwisisa ndimainini munengena wamai. Vari kuHarare kuchitungwiza zvinge zvafai. Vari kuHarare kuchitungwiza zvinge zvafai? Mainini munengena wamai. Munoziva nhamba dzavo here mainini? Nhamba dzine next door yandinogara. Saka tichazoda kuti muzotipawo nhamba dzamainini, handiti ka? Tichazoda kuti muzotipawo nhamba dzamainini. Right, tinokutendai mukoma Brighton nekuti bata pano paUtindi TV. Tinotenda kuti vanhu vakawanda vari kuteerera chirongwa chino iye vari kukuonai vachaitawo pavanogona napo kuitira kuti mubatsirike, handitika? Uyezve pamusoro pezvese tinoda kuti murambe muchinamata kuna Mwari. Munonamata here mukoma Brighton? Hakunamata, ndinonamata kana pandinorara ndinongonamata. Ndoda kuziva kuti bosi nauye kunamata kazhinji panhau dzekunamata vanhu vazhinji vanoti rasikei. Ndosaka muchizonzwa vamwe vanhu vachiti mhinduro yaMwari inononoka kana kuti Mwari haapinduri. Kupedzisira vamwe vakundoromba, vamwe vakuenda kudzin'anga, mabeliefs anosiyana siyana hawo, but isusu maringe nechikutenda kwedu pachiKristu, tikaerenga muBhaibheri kuna Deuteronomy chapter 18 inoti pakati pako ngaparege kuva nemunhu anopinza mwanakomana kana mwanasikana wake mumoto, ngaparege kuva neanobvunza vakafa kana masvikiro kana n'anga kana vauki. Unofanira kuva uri mutsvene, kureva kuti unofanira kubvunza Mwari direct, unofanira kutaura naMwari direct. Jeremiah chapter 33 verse 3 inoti danai kwandiri ndichakupindurai, ndichakuratidzai zvinhu zvikuru zvakavanzika. Right, kuti zviitike zvese zvekuti Mwari apindure, pane chakavanzika chiripo chisikazivi vanhu vakawanda uye chavanoignora. Vamwe vazhinji Satani akavhara mwoyo yevanhu according to 2 Corinthians chapter 4 verse ya 4 inoti kune vasikatendi vakapofomadzwa ndangariro dzavo naMwari wenyika inei. Mwari wenyika ino anonzi Mwari wenyika ino zvakatokonfirmwa neBhaibheri ndiSatani, kunyange asina kana any contribution yaakaita pakusikwa kwenyika, asi anongoclaima kuti ndini Mwari wenyika ino. Ndosaka yakamirirawo kuzoparadzwa, handiti? So chinhu chinobata Satani ibrain, kuti tisarizena, tisanzwisisa kuti soko rinoti chii. Soko kuna John chapter 1 verse 12 inoti asi vose vakamugamuchira vakavapa simba kuti vave vana vaMwari, ivavo vanotenda kuzita rake, kureva Jesu Kristu. Philippians chapter 2 from verse 9 to 11 inoti Mwari wakamukudza zvikuru akamupa zita rinopfuura mazita ose, kuti ukangoti chete muzita raJesu Kristu mabvi ose anopfugama, avari kudenga kune vatumwa, panyika patigere nepasi penyika kune mweya yetsvina, zvese zvinopfugama panonzi panotaurwa zita raJesu. But zvinhu izvi kuti zviitike manje panofanira kunga paine stage number 1 yekunga munhu akaitwa inonzi rebirth, kana kuti kubarwa patsva, kuva mwana waMwari. Nokuti nyika nevanhu zvese zvakasikwa naMwari, tese takasikwa naMwari, but kune vanozonzi ava ndo vana vaMwari. Munyangwe tese takasikwa naMwari, vanonzi vana ndevapi? Vakagamuchira Jesu. Ivavo ndo chechi yaMwari Jesu yaachava achitora iyoyo vakaita vakagamuchira. Ivo ndo vanorarama vari in the kingdom of God. Muumambo hwaMwari ndo mune kuporeswa, ndo mune kupfuma, ndo mune utano, ndo mune marriages, ndo mune vana kune vanoshaya mbereko, ndo mune zvese. Asi
Saka ndiri kuzvitaurirei mukoma Brighton, ndiri kuzvitaurira kuti munogona kunamata muchiona unga kunamata kusikashandi. Handimazvidzwa. Why? Because tanamata tiri offside. Offside yetu handina kugamuchira Jesu. Nyangwe ndikagohesa bhora rakanaka sei rekuti vanhu vanopembera kuti ye ndarova zvakanaka meno ndio anoti mavholi. Vai ikangozotarisa pakaiswa mutsetse pakaonekwa kunzi kachigunwe kangu kakati bude, score yoyo hairekodwi. Saka nhau iripo ndeyekuti ndinoda zvikuru kuti imimi wacho munamate kuna Mwari. Ndinoziva kuti Mwari anopindura. Takamirira vanhu vachakubatsirai. Imimi ndoda kuti munamate kuna Mwari. Handiti vanhu vachakubatsirai hongu, but ndikuda kukusiya imi muri pana Mwari. Number 1, Mwari andiri kukupa iwe ndiye anoita kuti vanhu, ndiye anomutsa futi vanhu vachakubatsirai. Ende ndozvitenda izvozvo. Handimazvizwa. Ende ndinototaura vachizvizwa kuti vamwe vacho vachatumwa kuzokubatsirai vachange vamutswa naMwari kukubatsirai imi. Handimazviona manje. Saka ndinoda zvikuru kuti ndichazosiya ndakugamuchidzai Jesu tabva hedu pakamera. Chasiya ndakugamuchidzai Jesu ndinyazoziva kuti mwana waMwari ndiye ndichikubatsirai nemaprayers ndichinamata. Imi muri kumba kwenyu ndiri kumba kwangu. Handitika kuti zviite zvakadini, kuti zviite zvakanaka. Handitika tinozviziva Mwari uyu anoita mamiracles, anoita minana, anoita zvinoshamisa. Ende akasiya ati kana muchitenda Jesu, akasiya ati kana muchitenda pandiri munogona kuita zvinopfuura zvandakaita. Zvaakaita ndezviti akamutsa vakafa, aichinja mvura kuti ive waini, aifamba pamusoro pemvura. Saka ari kuti munogona kuita zvinopfuura zvandakadini kana muchitenda. Kana muchitenda mukoma Brighton, muchati kugomo iri riri pamutsipa iri ibva ukandirwe kugungwa, richakuteerera igomo richakandwa. Chiri kunetsa mazuva anaya isusu ndechekuti tinotenda kuzvinhu zvisina maturo. Hakuna munhu asina faith, musazonyeperwa munhu wese ane faith. But faith yacho zvinotendwa ndo zvisingatibatsiri. Ndosaka John chapter 14 verse 1 ichiti mwoyo yenyu kuti irege kumanikidzwa, kuti murege kupinda mumaproblem akadai, murege kushungurudzika, tendai muna Baba, mutende neMwandiri. Baba Matiki makadi takasima makasimere baba makasangana na Brighton sei? Na Brighton takasangana naye ndichibva kuchechi it was on Sunday kuma 3-3 mazoro ndowera. So ndasangana na Brighton takangoswedzana semaswedzera edu tinongoita mazuva ese, but akazoti ngoma ndine nyaya ndoda nditaurawo nemi. Ngati nyaya yako yakamira sei Brighton? Sikaza ngoma muri kuona ndine dambudziko roti ndine nzara at first. Ngati aonekana ine nyaya yenzara ndichakupai mari munotsvaka chikafu chemuda kuti mutenge. But asi ayo after nzara iyoyo ndine imwe nyaya ndoda ndikutsanangurirei maererano noupenyu hwangu. Bhozi nini zvinana kuti ndichifa hangu. Ochinoita kuti mufe mukoma Brighton. Mwari vanokudai. Hamungati mimi mungafa. Why? Dambudziko nderechii? Ndopakatanga kuchitsanangurira kuti inini ndakakura ndiri nherera, ndikambogara mustreet, ndikarambwa nehama dzangu nanhasi kungondiramba, ndikaedza kuti ndibatsirane nenharaunda chaiyo. Ndakaenda kwaSabhuku kuti wandipopo tsamba yekuti ndokukwanisa kunobatsirwa kuwelfare. Hawana kukwanisa kundipa tsamba iyoyo. Saka dambudziko rachiri kunzi saka rinopera sei kana iwo aridzwe nzvimbo. KwaSabhuku vakaita sei? Chii chakaitika kwaSabhuku? KwaSabhuku vanoti iwo wakaenda kwavari vachiti wakwanisa kubatsirwa. Ndo anga last munhu aifanira kuisa signature chete kuti munhu akwanisa kubatsirwa kuwelfare. Signature patsamba. Patsamba yake. Tsamba yanga yabve. Tsamba yakatobva kuwelfare nditi. Yabva kuwelfare. Iri ngoda signature yaSabhuku basi kuti akwanisa kuassista nyaya growth yake yainayo murumo. So wachinitsanangura nawo yawo ndikati saka mukoma alright ndichacho ndochitawo sei semunhu tikwanisa kukubatsirai. But for the moment chandinokwanisa kukupa izvizvi ndichakupai mari yechikafu iyo ndangokupai dola iro riri kuti mukwanisa kutenga pachikafu. Nguva zhinji saka namukoma Brighton vanenge vachichema nhau yenzara kuti inini ndikwanisa kushanda handikwanisi. Why boy ndikada ndishande chindirodora chendinacho growth yangu inoramba ichibuda futi ropa handikwanisi ndishande zvakanaka. Saka nguva zhinji ndine matambudziko ichocho icho. But semari ndishande ndinaro. But asinya yegrowth iyi iri kundichitatisa ndishande ukada kuti wapinde mumasociety muna vamwe vanhu ndaka kwasema vachataura masoko anorwadza. Saka ndopazokuda nepfungwa kuti ine kuzviuraya hangu kuri nani. Kadai mukoma Brighton musadaro handizvo bari mumaperera ndachi upenyu.
imimi Mwari wane zvauchatibatsira. Ndiri mukutaura nawo tichironga gwedu iwowo. Ndakafunga regai ndikambowaendesa kuTindi TV kwa David Kanjanda. Elder David Kanjanda zvinei inini ndirimo ndakabatsirwa nawo. Ndiri kuzwa vanhu vakawanda varondifonera varibva kunze uko. Vamwe vari kuGermany, vamwe vari kunze kuSouth Africa, vamwe nedzimwe hama dzangu dziri kuda naUK dziri kundifonera. Tiri kufara nezvauri kuita nemaprojects auri kuita. Saka ndaone zvese zvakakosha ngandimwendeso hama yangu iyi paUtindi TV igone kubatsirwa padambudziko rayo. Saka ndinovimba nekutenda kuti mhuri yeZimbabwe kana vanhu vose vari kanditarisa nevose vari kundinzwa Nguma Brighton vanodai niti vanoda kubatsirwa. Kutotanga pane chekudya chekupfeka raramiro yavo semunhu chaiyo havasi munhu anopenga asi zvino zvikawabata ka voenda kupanga munhu akurasa njere. Why? Because dambudziko ravo vari wega pakumira kwavo. I think neni tawa wairi pakumira padambudziko ravo. Saka vamambonzwa vachitaurapo Elder Kanjanda vachiti munogona kubata inini pafoni nhamba dzangu. Vari kuedza kuti ndini munhu ari padhuze navo padambudziko ravo ravasangadzana naro. Saka ndiri kukumbirisa hama dzadiwa, ndiri kukumbirisa hama dzinotya Mwari, tokuzivai kuti munotibatsira kuti muranda-rume wenyu yaite sei abatsirikane nekuburikidza neUtindi TV ndoyo takutobhesa nayo ende ndoyo inototibatsira pane mabasa edu etinenge tichiita, pane zvese zvine tasangadzana nazvo pakurarama kwedu. Tinongoenda paUtindi TV tobatsirikana. Ndoti aya mashoko ndoda kubvunzawo kuti inini paumba pandakaberekerwa pane chikuvhuvhu changu ndinonzi naSabhuku iwewe ndipe mutete kuti ndikudhindire tsamba. Zvinoreveiwo kwanhaiwe hama Sabhuku vakati kuti ndise signature yabva kusocial welfare vanoda mari. Waruda mutete wekuti kusumwa kuti ndakadzoka paumba. Kudzoka paumba wokubva pamakambodzingwa kunzi endai ndotsvaga baba pamakagara mustreet paya. Ndopavari kutaura kuti kwazi ndakuda mutsumo wekuti wakadzoka paumba. Sabhuku havasi kuona kuti pane dambudziko here? Kana iwo vanoenda kana kuSouth vanodzoka vachibhadhara musumo here kuti ndadzoka paumba. Apa ndiri kunyatsa kuonawo kuti ndiri kurwadzirwa wakuti musumo wacho ndinoionepi mari yacho. Sabhuku variko here? Sabhuku wacho utoriko. Tichauya tichivaona. Vanobatika here? Vanobatika. Tichauya tichivaona timbotaurawo navo. Sabhuku nyamunowe. Tichauya tichimbotaurawo navo timbonzwa kuti pamwe timbovanyengetedzawo kuti vakusainirei. Handitika tsamba yakanyorwa rini? Tsamba yakanyorwa yatona madhiya muso. Asi iriko hayo tsamba? Tsamba iriko. Yakanyorwa January uno? Yakazotawo renewal January uno. Yakarenewwa. Thank you. All right, fine. Ichengetedze zvakanaka handitika. Tichauya tonyengetedza Sabhuku totaura nawo sevanhu vakuru kuti vakusainirei handiti. Tichasvikako tichaita kuti vauye vakusainirei. Chatiri kuda isusu kuti muwane rubatsiro. Ndambokuudzai kuti mune muchirwa naSatani. Sabhuku havana kana mhosva. But pamwe pacho vanotadza kuona kuti pane problem nekuda kwokuti Satani anenge ari kukurwisai. Handimazvizwa. Munhu asina kana problem zvandakatoita inini ndiri panapa. Ndinogona kutadza kukubatsirai pandiri kufanira kukubatsirai imimi. Nekuda kwokuti mhepo dzine dzasimuka kusaidhi kwenyu kuti musabatsirike. Handimazvibana mari munyatsonzwisa zvandiri kunyatsotsanangura. Saka musavenga Sabhuku, musawane munhu wamunopa mhosva, but zivai kuti your permanent enemy ndiSatani. Ndapaswa. Handitika. Ndaitira kuti mukati menyu musasimuka zvinosimuka zvinozokukanganisai futi mwakurapwa BP, mwakuita mwoyo, mwakuita zvimwe zvirwere. So izvozvo ndo zvinoda futi Satani izvozvo. Tinopesera tane vanhu hobho vatire tasungirira vowedzera load paupenyu hwangu. Handitika. So tinotenda zvikuru. Zimbabwe ndofunga muri kuzvinzwa zviri kutaurwa naMukoma Brighton. Vane nyaya inorwadza, inobata, inosiririsa yatafambira nhasi kuuya kuWatsomba. Dambudziko pari kunzi pane vakangoita growth ramuri kuona here rakangotanga kuri kungozvimba zvotanga kuswinya vachikwenya vakangotanga kuswinywa zvinobva zvaswinya muviri wese. Vari kutaura ivo kuti handikwanisi kana kuita basa.
nokuti ndikangotanga kuda kuita basa kudai kana even vapamuenzaniso kuti vakabata badza kanzi ropa rinototanga kutobuda rotoerera kana even nebadza remunhu kuchipatara vakaenda kwanzi zvakanzi ikenza. So Mukoma Brighton havana kana sendi pavari apa. Tiri kutotsvagawo rubatsiro hama dzangu we vanonzwawo pamweyo pavo kuda kubatsira vana vaMwari vane hana dzinorova kana vasangana nevane matambudziko sezvizvi. Mangwana chiri kwakoyo, besides kuti mangwana chiri kwakoyo, asi kuti Mwari anokuropafadzai kazhinji mukabatsirawo vanhu vanenge vari pakutambudzika sezvizvi. Soko raMwari rinoti ipai nemi muchapiwawo. Uyewo shona inoti kutsva kwendebvu varume tinodzimurana, uye mbudzi kuzvarira paruzhinji hunzi itandirwe mbwa. Ndo dambudziko ratasangana naro nhasi tina Mukoma Brighton vane nyaya inorwadza inobata. Saka hama dzangu tiri kukumbirawo kuti tibatsirewo Mukoma Brighton kune vakatarisa chirongwa chino, vanonzwisa nezveutano, vanoshanda mune zveutano, tibatsireiwo kana muchikwanisa. Uyewo vane mari dzekuti Mukoma Brighton vaende kunana chiremba vabatsirike. Ina handizivi, handisi chiremba, but ndiri kufungidzira kuti pamwe pangangodiwa kuitwa operation kwakufungawo kwangu, asi zvakangokosha kuti tikawana mari totangira ipapo toziva kuti munhu abatsirika sei. Right, Mukoma Brighton, ngatiti pane vari kuona chirongwa chevari kuti vanoda kukubatsirai nemari, kana kuti vanoda kukufonerai kutaura nemi, mune foni here? Foni nandina, munokwanisa kutaura newo wawa, ndio baba wandakaturira matambudziko angu yese. Okay. Ndio wandakatotaura naye, ndiye munhu ameno kuti zvakamboita sei kuti kungosangana naye murodhi tatisingatombotauri tese, asi ndakatotanga kutotaura naye ipapapo. Ndikati honaiwo ndo zvandii vandamutsanangurira nyaya yangu yese, zvikanzi inini regai ndichiitawo zvandinogona ndifambe nero. Alright, pakanaka Mukoma Brighton. Right, muri kuzvinzwa muri yeZimbabwe. Zvatichaita panapa ndezvekuti kuti mubate Mukoma Brighton tichaisa nhamba dzababa Matiki. Tofunga munovaziva musician yatakamboya naye panapa paUtindi TV. Ndo vanogara navo padhuze nepadhuze. Muchida kutaura na Mukoma Brighton unovabata panhamba dzababa Matiki dzatirikuisa pascreen apa. Number 1, number 2, mukaona kuti dziri kunetsa muri kutadza kubatana zvakanaka, sunungukai kutiisira WhatsApp message panhamba dzeUtindi TV dzamuri kuona padenga apa. Right, mosununguka kutiisira nhamba motisununguka kutiisira WhatsApp message panhamba dzeUtindi dzamuri kuona padenga apo kuti tibatsire hama yedu iyi. Right, Mukoma Brighton, mune chimwe here chamunoda kutaura kumhuri yeZimbabwe? Chiri kumhuri yeZimbabwe inini chiripo kutiwoka ngowandibatsirewo kuti pakurarama kwandirotoita kana kurarama kwandiri kuita chekuya chaicho ndiri kuita chekutamburira, nekuti handina kana kwandiri kushanda kana kwandiri kugona kuita basa nepamusana pezvandiri izvozvi. Unenge agonawo hake kundibatsirawo kana nechikafu, zvinenge zvakanakawo. Right, muri yeZimbabwe, ndambokuudzai paya kuti Mukoma Brighton havana foni pari zvino, vari kutobatsirwa nababa Matiki, ndo vamunogona kubata ivava. Saka taakuvapa nguva kuti vatsanangure kuti vakasangana sei na Mukoma Brighton, then chibva taisa nhamba dzavo pascreen. Ndingangoti in short, baba Matiki, shedzerai foni nhamba dzenyu tinzwe.
0778 0778 117 117 559. 559. Thank you very much mhuri yeZimbabwe, tinokutendai nerutsigiro nekubatsira mukoma Brighton. Matwa kana siri Jesu we Nazareti, angapiwa mbiri mumwe ndiani, tatsvaka ndakushaiwa. Ndiani akafanira kuna matwa kana siri Jesu we Nazareti, angapiwa mbiri mumwe ndiani, tatsvaka ndakushaiwa. Ndiani akafanira kurumbidzwa kana siri Jesu we Nazareti, angapiwa mbiri mumwe ndianiko, tatsvaka ndamushaiwa. Ndiani akafanira kurumbidzwa kana siri Jesu we Nazareti, angapiwa mbiri mumwe ndianiko, tatsvaka ndamushaiwa. Amen, amen. Kumusha kwa